stuff like that. No, small big. Driver is a good driver. It's a good driver, ne? It's gonna be a good driver. Okay. All right. Saka begi ndele nyuma makaenda kuisapa. Ndangwesa beka. Jera kwero. Saka ndi. Chere baba. It's fine anyway. Anyway. Sorry. Right guys, tasvika panapa takuinda zvinhu zvamama izvi, zvinhu zvamama izvi. Zvinhu zvamama zvokuinda nazvo. Ndina kundineedza. Hi guys, how are you? Mandiona zveshuwa. Mandiona, sisingeni vanoonekwa vedu we. Mungashayiwi shuwa. Tiri right. Takuinda kumushana mama vave kana makambona nyaya yavo iyi ndo ndiri kuvaperekedza kumba. Muzitevedza nyaya, muzitevedza. Zvino chichakaitika kuti musaizive nyaya iyi nokuti yatombouya palive. Mozotevedza. Nice to know you, Christine. Wozondiudza kuti Christine mucomment kana kuWhatsApp. Zvakanakai. Right, madiaries, maswera sei takuinda mama vane nhumbi dzemufi. Mama tinavo pano ishamwari yamama kai moresai vanhu. Ndimi shamwari yamama nditi. Saka muri kuperekedza here mama kana kuti muri kuvaperekedza kusvika pano? Okay. Saka mama munogara mese kuSoweto? Aiwa indogara kuJumbisi. Mungorenyu ma-friends. All right. Saka tina mama nhasi vari kusekerera. Nhasi tina mama vari kusekerera nhasi. Mama taurai nevanhu, morosai vanhu. Aiwa Zimbabwe wanakumusha. Ndinoda kukutendai nhasi takuenda kumusha nemwana chishuwo changu takuzadzikiswa ndikutenda Mwari. Ndinokutendai mose pane vakatambanudza ruoko rwavo. Zvakanyanyisa murambe makadaro. Musangoperere pakuitira inini chete muchiitirawo nevamwe. Mararamba achikokoroka pazai ndinotenda hangu. Mosinamatira kuti pambe munzira dzakanaka. Saka tave kuda kugadzira kusimuka panapa tiinde takaona kuti mama vavana munhu wokuti havangafambi nekombi yose izvi. Kombi yose mwana arimo umo. Vofamba vari 1. Mwana arimo kaumo. Mwana arimo manditi. Mwana wavo arimo umu. Ndo maru. Ndo mune mwana wavo. Ndo mune mwana wavo umu. Ma-remains emwana wavo zvakasara zvemwana wavo umu ndo mazviri. Ndo mazviri zvakasara zvemwana wavo imomo. Ndo mwana wavo ndo zvakasara zvemwana wavo izvi anditi maona. Ndo zvakasara zvemwana wavo izvi. Saka tiri pano taona kuti havangafambi vari voga mukombi zvakadai. Saka sezvandandakavolontiya pamberi paMwari nepamberi penyu kuti ndichavaperekedza ndakuinda navo. Asi ndiri kuinda tiri 2 neumwe bhururu wangu panapa anoziva kati arega tinde tiri 2 simela mungaindiwo moga. Saka at least tiri 2 tave 2 nozi mhorosa vanhu. Takapfeka regalia nhasi. Saka joina izoropo mulani muri kuona nhasi wega ndandine 4 cases dzevanhu vakashayika nenzira dzakasiyana-siyana. Handimaona no policies. Joinai mapolisi vasikana kufa. 1 case yemunhu mwana akabayiwa nebanga mwana mudiki achinzi akaurayirwa 400 rand. Kwete case yevanhu vari kunzi vakapindirwa kuCape Town vakapiswa here, things like that, vakabirwa here vakaurayiwa Cape Town vari 3 something like that. Kwete mukadzi ari kunzi akaurayiwa futi kuCape Town akapindirwa. You know, no police. Ani muri kuona no police at all. Anti mazviona vedu joinai mapolisi please. Chero kanzwa kuti even body yako kuti aisinyazomira zvakanaka ukuthi koho joina police ndibate ndikujoinise. Chero wauri mutano joina police. Mama akati joina police amusati
aiwa mama joinai polisi aiwa nai amuna pana here munhu ari padisa ngandinyorerewo madetails amama wangu atore madetails mama nyoresai mama nyoresai kuti zvinoitika mai mazuva haasi edu muzatinoita mari pamwedzi 89 rand pamwedzi makadii ipi aiwa mungazonyora nekambani yakaita iyi ikanyura munongonditsvaka ini mama munonditsvaga chero iye yuyu mutsvagei at least nhasi mama vanonozva kuzorora nokuti vakunogona kunovigawo mwana wavo tinenge tiripo guys. We'll try by all means to show you the burial tiriko and tichatry by all means kuti tikatadza tichaita ari mavideos then we'll post them kana tadzoka kunoku kuti muzoona in case network dzazodi. Tipewo namba dzavo ndini ana ndini zororo iwe unongoya kwandiri kuwhatsapp chete ini ndotokujoinisa joinai zororo vadikani vanhu vari kufa. Ndianiko driver watirikuenda naye tiva morose kaiti morose driver zvakangonakawo kuona vose vari kufamba navo. Hanzvadzi Colin makadiko hatingafambi kana munhu atisingazivi. Morosai vanhu mukoma Colin timuwadze ti muri kuenda nesu ndimi. Hi, Colin is going with us today guys. He's not Zimbabwean Colin. Right, saka taakuinda isusu guys handitika taakupinda mumota taakufamba taakuchinda guys kumusha kwaMutare ndekuti kwaMutare kusakubva. Saka ndakumbira ndikati vese vari kwaMutare kusakubva mangwana tinosvika mwana anovigwa kusera mangwana please vese vari kwaMutare kusakubva ndatichikumbirawo kuti madiaries ari kwaMutare kusakubva please ngatisanganei tibatsirane namama handitika ngatisanganei tibatsirane namama tichengete mwana wavo. Madiary ese ari kusakubva every diary in Sakubva. That's your chance to meet me and see me as well. Ndo chance yenye kuti mundionewo madiaries ari kusakubva handitika ngatichisvikai ngatisanganei ngationanei ngatichengetei mwana wamai mangwana ndiwe tinenge tiri kwako hazvina kuti ningi handitika saka ibvai mandibata mubve mandibata ende zvakare avo vari kwaMutare vese vane mabusinesses avo mogara magadzirira December ndichange ndichita tour ndichisvika kokuti titengese mabusiness entidini mongobata mari dzenyu pasaidi nokuti ndichange ndichitenderera ndichifamba ndichiinda handitika zvakadaro handitika. So tinokumbira itira vamwe zvanoda kuitirwawo newewo mangwana handitika hanzi uchipato Sakubva. Hilda ukauya kuWhatsApp kwangu ndobva ndakupa nhamba ndo ene ndingafare ndine vauya sofa ndikavapa nhamba munobva mauya ndokupaiwo nhamba adresi yekumba kwachona then tosangana. Zvapana chinhu chakanaka chinoropafadzwa sekusangana pazvinhu zvakadai zvekubatsirana. Muri kuonekwa mama waonekwa paFacebook nemwana wavo. Mama waonekwa paFacebook nemwana wavo ndiani? Ndiye mama animaona. So apa chinhu chakanaka chinoningirira chinoropafadzwa naMwari sekusangana panguva dzakadai pane kusangana makaungana pazvinhu zvisina basa zvinhu zvinotukwanwa zvinhu zvinotarisirwana pasi zvinhu zvinoshorwana zvinhu zvisina benefita zvinoedha kumunhu. Ngatidananei semaZimbabweans. Life is too short handitika you can get the number as well. Kana ndakunonokera inini tora nhamba tora screenshot bata nhamba ubvo watotanga kufona kuti ndodawo kupinda handitika ropafadzwai naMwari madiaries rudo ndo chinhu chasara. Zviya zvokusweraoita chii kutukana zvakabuda mustera zviya hazvina kana dhiri hazvina kana dhiri hazvitorina. Torai nhamba kune vari kuda nhamba kana usingakwanisi kubata inini kuti ndikwanise kujoinisa nhamba idzi dzandiri kuisa apa idzi take the number handitika and then speak to them handiti ngativei nerudo rumwe chete ngativei neruoko rumwe chete. We are here to talk about love. We are preaching love. We are not preaching hatred and we will never preach hatred and we will never preach pulling down of anyone. We will preach kudanana. We will preach kusimudzirana. We will preach kuvigana mukufa. We will preach kuonana muzvipatara kana wawigwa nedambudziko kumira pamwe chete anti asi kana ndichidai handisi kureva kuti chibvai mariga kujoina polisi ndichiti kwaichonovigwa kudiaries nokuti zvanyanya munhu wese angofigwa kudiaries. Ukangoona tegi yangu yandatotegiwa chete paita pari kunzi tokumbirawo help panotegwa SIS MELLY tinobatsira sediaries tinozikanwa nekudaro asiwo iwe uchitawo effort yekuti pakaungwa paine chaitika tinotanga kuti takukupawo echema kana kuti ngatitengei chikafu asi polisi yake anganayo yanga yakarongeka handitika. Saka ndakuinda guys handisati ndareceiva e-wallet yeNandos kuti chombe chidla Nandos muroad handizoona ndizviura here
kutogona ngozviuraya panapa andimaona because zviri kufamba sei. Hanzi dokumbira namba ine kachinja wata pandakaya kuno kusima badatsara nemiti gobatsana kunamo. Alright, tale. Let me pin my number once so that vari kuda kundibata panamba kuti tisangane kurufu. This is my number. This is my number ish. Ndo namba yangu iyo iyi. Saka nitokumbirwa nyasha dzenyu, minamato yenyu tichifamba. Minamato yenyu ndo yatiri kukumbira. Minamato yenyu ndo yatiri kukumbira kuti mufambe nesu nhasi. Regai timbotaura naMr Fungai vanove vezororo vakati organizera chinhu chakanaka kudai kuti mama vakwanise kuti vaendeswe kuningirikiri, vakwanise kuti vaendeswe mwana aendeswe kumba. Mr Fungai makadi? Aiwa, tinoda kutanga nekutenda nechitiko chamaita ichi kusumudza kombi yose shuwa deti atisina kuenda isu mama wangu achinda vari 1 nemwana wavo vari 2. No, zveshuwa tongotenda Mwari wakatungamirira process yacho yese vese vakabatsira nokuti I think pakatanga process patakanzwawo nyaya yamama inyaya yakatibata ustereki and seclient yedu takati tigare pasi tione kuti tingavabatsirawo sei and tinotenda kuti kubva pakatanga process yacho pachiitwa mapepa hapana kana any communication yakaitika and tinongoramba tingotenda vese vari kusapota nemunamato and tingoramba kuchingokuisa munamato pamakupindawo munzirawo and kuna mama tongoti tichiri nemi pese pamunenge muchida support kana chii munongouya kwatiri tichiri muri yemwe and I think kubva patakatanga kuzivana tatomhuri saka musafile kuti muri mega kana kuti zvakapera ndokupera kwazvo. Tichangoramba tiinemi tinokusapotai zvese zvamunenge muchingoita problem nazvo tinongotizivisa tinenge tichingobatsirana saka tongoti mufambawo zvakanaka mondotibatsirawo basa pamunodzoka ngatibatane futi. Right, sega timbonzwa kune vakuru vacho ava vasingadi kusara vari ngonyemwerera muruko. Right, taurai nevanhu tinzive vamangoti. Makadi henyu chekutanga regai nditende SIS MELLY nebasa ramuri kuita in our community. Patakaona nyaya iyi SIS MELLY vachitaura yakatibata pamoyo zvakanyanyisa nekuti zvakataurwa kunzi mai mwana akafa 2020 but pa 2020 kusvika nezvinezvi mwana anga achiri mochari but isize SIS MELLY vane imwe anointing iripo vakangotanga kutaura namama process within a month zvese zvanga zvapera. So as a Zoro Pumlan haisi nawo yekungoita maprofits sezvinotorwa nevamwe. Mama iclient yedu takaona zvakakodzera kuti tivabetsere. Even the car yatavapa tavapa one of our best cars because 2 years uine mwana ari mochari is not easy. It's not easy. Amen. So takatora the responsibility as a company kuti let us comfort mama. Mukaona mama munhu wechikuru as you can see pavari kuenda vanga vari kuenda vari 1. Thank you so much SIS MELLY nozipo nekufamba namama. So for the past 2 years ndo situation yanga ichirarama namama vachirwadziwa nekufa kwemwana apa vachiratidza kuti vanga vari kurirega nasawira wavo wavauya naye. So SIS MELLY I want to thank you zvakanyanyisa because kuti tizoziva nezvamama takaona live you and madiaries toda kukutendai support yamunopa Zoro Pumlan ndo results achaya. We are plowing back to the community. Amen. Kubetsera the community. Patinoona mama ava tese tiri kuona amai vedu. Amen. As a company hatingasiya amai vedu vachitambudzika. Yes. Vari 1 kutange dai vakadzika na 20,000 kana 15,000 vari amai vedu vaiwana kopi. Kana iyo mari sasa aibuda here deti sina kumiramira. Aisabuda. Also kuzvipira kwamaita kuenda kwamutare muchisiya iyo mansion muchienda kunhamo mucharara muchifamba masvika panhamo mucharara panhamo ainoti hamunaimba kwamutare so mucharara panhamo kunyange dai mami nayo because muda kunyararidza mama mucharara muri panhamo
nestatus yedu mukadenda mati ndiri celebrity ndinorira ngarare panhamo. Thank you so much for your support. Madiaries torai mapolisi ezororo mobhadhara mapolisi ezororo kuitira kuti matambudziko akadai so akauya tinenge tine maresources ekubetsera mafellow Zimbabweans. Thank you very much. Right. Ndinotenda madiaries. Hey, what a beautiful speech yama pamandibata moyo wangu. Maita yenyu mamangoti. Guys, ndizvozvo. Thank you for your support madiaries. Madiaries nezororo tukufamba pamwe chete. Saka mudiaries ukabvunza kuti unovigwa nechii zororo ndoya unovigwa ne. Ukabvunza kuti wako chii zororo ndo vanhu veda ukaita dambudziko. Don't hesitate to come to me kana kuti kuenda kuzororo. Antika chibva watora police kuita zvikuitire nyore kusvika kuzororo. Isusu nezororo tiri pamwe chete panguva ino. Tongoti zororo madiaries. Ani muri kuona zororo madiaries. So toda kutenda guys, taakupinda murodhi. Mwari vave nesu, Mwari vatitungamirire. Prayer warriors, group fasting and prayers. Hoyo mukana motinamatirawo tifambe zvakanaka. Asi aiwa malife tenge chitedu murodhi mutiseka hatisi kurega. Asi tongodawo kunamatira tifambe zvakanaka. Mavhiri aya azadzwe nemweya mutsvene, driver uyo ave anointed nemweya mutsvene, ropa raJesu rimo anointed, the steering ibatwe na Mwari pachavo neropa raJesu. Patinofamba murodhi mweya yese yetsvina ingasimuka, mweya yakaipa, mweya yevakaipa, mweya yese isingadi chakanaka, mweya ingarwise murodhi tinoitsiura nokuirayira panguva ino nezita raJesu. Chingoti Mwari zarurai rodhi yedu, zarurai nzira Baba. Hatina chatakanga chakaipa chatiri kuita Baba, tiri kuenda kunobatsira umwe amai vedu kuti vavige mwana wavo. Taingokumbira nyasha dzerwendo kuti dzifambe nesu tusvike zvakanaka, basa rifambe zvakanaka, tigodzoswa zvakanaka. Saka now we are giving back to you God kuti take control of everything. Takupai zvese Mwari kuti mimwe Mwari muchita take over. Isusu takuwe mashure kwenyu panguva ino. Tinotenda. Thank you madiaries, tobatsana zvakare. Amen.